Adibaba manje sezingene idaleni lumani ngizwe indawo yakho. Lumani indawo yakho. Ngasuka ngizana lapha kuJohn ngasuka ngihamba ngaya eNawana ngisebenza ngisho athi mama lo esekhaya wangiphelekezela sikhamba sonke sisiyale siyana mase ngile umama lo sengifonela kayisangeni kwesinye isikhathi ingeni kwesinye isikhathi ingangeni ngabe ngifika mina ngibuya ngapha ngithi ngizobona ngathole sethethe ubaba lo ngisiba manje lo wena ngitshela mina ngikhalisa ukubona ubaba lo wathi lo ngumzulu efike ekhaya ephekela ukudla sesidla sonke mina sithi ngizulu ngase siyakuyathola imisehlala ngemizulu wathi ngizulu ngase ehlala kuyo umama lo ngiyadlalela 25 years mina ngiyamthanda umama lo abantu abathi babhubha ngibalahla mina ngithenga amakhofi yena ngokwakhe wazogula ngakhipha inkomo ngayithengisa ngimelaphisa ukuthi asile usesale zohlala lo mina lo wathi ngizulu Zataulwa nao. Mas não precisa. Muito amor não precisa. Não, não, não. 25 anos quase. Magagara magani. Andina kubeni Magagara. Essa magagara 25 years. Mas isso Mama taura hii. Basharapera wakati chakunda kwa manu ndikatobvisa mungaini kumsoka manu nayaramba katini kumsoka manu ndaida rumtsana ngoyo kaona baba wangu alright vanga vachiti mai ndakabva nawo uko ndikauya nawo kuno ndichigara navo ndisina mwana navo vakapigwa nevazukuru vakavavigira vazukuru vavo hama dzavo pavaigara neava hama dzavo dzaisvika vakatengesa mombe ava vagwara kuti varapiwe vatengesa mombe vavagwara kuti varapiwe vauya kuno vakugara vese musha vakanga vachigara vese ava baba vava vachisvika paigara vachidi muzukuru vachipikirwa vachidya asi kuti pavakazodzoka uko neri kunoku vavanga vagara vasatani vakauya kuti dini dzokera patakabva unotsvaka basa vadzokera kunotsvaka basa uko vodzoka kuno vakawana mai ava vogara vogara nemuzukuru ava murume muzukuru ndimakatora mbuyo Indurai. Mudzimai vakatora mushure mekunge vasiyiwa nevava vaenda kuHawaii. Ndakaona kumeni kwanditoshandira vauya vachitengesa ndikatora navo ndikagara navo shuka. Saka imi maiti muri kutaura nani mamusingazivi kuti mukadzi wemunhu. Pamaitaura navo zvenyaya dzekuti mugare mese mudanana mamakangano here kana mamavaraiwa kuti mudzimai waJoshua Kumar makamboita hei aiwa anga takasiyana nemurume imimi ndimakata makasiyana mamakasiyana na Kusiyana kwenyu kwamakaita panyaya dzachedzo mamabvisa chii chekuti masiyana noyo? Hapana. Saka muna kurambana imimi ndimuda kuti achitsotsa. Vari kuti vanenge vaenda kutsvaga basa ndomutochii vakanga mavasingagoni kutsvaga basa avo pavabva vanonga vanotsvaga basa amaitoda chokwadi vakaenda kunotsvaga basa pavakaenda kunotsvaga basa vakaenda ndobva ndazotevera ndiri ndikasvika koko ndobva ndasvika ndakagara 3-4 days ndobva ndadzoka kuno ndobva vanditi kundirigire hembe dzangu uye nadzo dzese kwanga kwasara sutu iya vakapfeka iyi
ndobva ndazoitora ndobva ndaendesa muna Tiseni sutu yavo ndobva vandipa $50 ndobva ndati ndoda kubhadhara chii vanhu vemombe vanofudza munhu ndobva ndazovafonera inini ndikati inini ndiri kurwara ndipewo nditumidzirewo mari vakati handina mari tsvaga ko ndobva ndichitengesa ndobva ndatora mari yangu ndobva ndaenda kuchipatara foni yavari kutaura kuti yanga isingadini kwandinogara inini kwandoshandira apo network inonetsa kumati inonetsa zvadaro vakauya ndofunga ndakatanga kuvafona ndiri ngoditenda kumombe ndobva ndavaudza kuti inini handichagara kupi kumba asi ndikuenda kunofudza ndiri pajuti remombe ndikuenda kunofudza vakati uri kugara kupi ndobva ndati ndiri kugara kumata ndichitengesa vakati hoo ndikati sei mati hoo zvikanzi hapana ndobva vakata foni yavo ndobva ndazovafonera inini foni yavo haina gorini ndobva ndovasiya vakadaro ndobva ndarapa chikoko ndichitengesa ndichiita bhizinesi rangu ndopavakauya ini ndakavafonera ndikati muri kuuya here vakati handisi kuuya ndobva ndazonza nekwavakasvikira zvikanzi sekuru vaita sei vauya ndikati hoo pavakasvika zveshuwa vakasvika ini ndisipo ndaenda kunohodha ndobva ndadza kuti vauya ndobva ndasvika ndobva ndatora zvinhu zvangu ndobva ndatevera kuploti ndichibva kwandinotengesera ndobva ndavaona varipo ndobva ndati makiya vakaramba makiya vakati handisi kuda kuvhura mumba maunorara ndobva ndati alright ndobva vadzokera kupi kumba kwemuzukuru ndobva vazotoka futa noti vakafunga sei ndobva vadzoka ndobva ndakinura mumba ndobva vapinda ndobva valaita pambedhi vareta pambedha vakati sei pane mapiro 2 inobva ndati ndobva ndanyarara ndobva vabuda zvazandirare munhu vatobuda ndikaenda kuzukuru ndobva ndatobuda kuchienda kwandinotengesera ndazotoka ndobva ndagara ivo ndobva vazofamba vanhu nepavanga vachingofamba ndozonzwa kuti vaenda andazogara ndobva ndangowasiya vakadaro. Isi mubvunzo wedu pati watina wamai kwamuri imini uyu ari kutaura chindere nouyu mama musingazivi here kuti uyu ndiye anga ari murume wenyu imimi uyu asipo mama musingazivi sei mazoita imimi kuti munhu mama muchiti muzukuru murume wenyu ima muchigara nevava musina kupana kuprofita chii chakaitika? kutsanangura kwaita amai ava nevava havana kuramba kuenda kwakaita baba ava hapana kuda shoko rekuramba kana vachingonzi vakafamba vakaenda vakangozindotendeka munharaunda vakanzi vakaenda hapana kuda shoko rekuti vakaramba vakangobuda vakaenda but problem iko ndekuti uyu muzukuru agara muzukuru wamaidikira sati muchimupa zvese pamwe imwe kuda nekugara waita ndingorati muzukuru pamwe ipapo maitomupa zvese kuti kuuya kwaaita mamaidikira sati pamwe maingomupa zvese ndokonodaro muda kutarisa kutaura muzukuru wari kureva ndingasiri kuti ndiri muzukuru kana plus pamba pavo chiri chokwadi chamwari chokwadi chamwari pamba pavo ndangasingaende kunopatana aitoda kundidana ndichidarika basa mudzimai vamabhuri ava vari kutungira chidherera varikushona ndisisi yavo saka baba vamukadzi wavo uyu ndiye akugara uyu muzukuru ndiye akugara namuriwa uyu adzaiuya pamba achiitirwa saka se avaenda kubva vaenda kutsvaga basa vari kubva vaiko muzukuru vakutora mbuya vakugara navo muzukuru murume uyu muzukuru ndeuyu muzukuru ari kunze kunoba ndiye akugara nambuya mbera vanhu murugara mbera mukadzi wanu ndakaona asina munhu asati kuplema munodzoradzira ndovasima zvichinderi atikavishona amwe tauraika munozvishona aiwa ari kugarwa naiwa aiwa ari kugarwa chindakaiti vakaenda kubasa vakandiziva ndikazotevera ndatevera ndikasvika kune ndakagara 4 days ndobva ndadzoka vakandipa $20
pandakadzoka ndobva ndagara ndobva ndazovafonera futi vakati uya ndobva ndaenda ndikagara 4 days ndikadzoka pandakadzoka ndopavakatadza uye nesutu yangu ndoyanga yasara kumba kwanga kusina hembe ndobva ndazotora sutu yangu ndikaendesa muna December ndikasvika ndikavapa pandakavapa ipo vakati handisi kuuya koko ndichauya ndozoita sei ndozoritarisa zvipfuyo zvangu kana kuti pamwe ndichatengesa kana kuti handitengese ndikati ahorit ndobva ndadzoka kuno pandakazobva kuno kunobva ndakontinya nebhizinesi rangu tiita bhizinesi ndopandakawirirana nemuzukuru ndobva ndakugara naye muzukuru asi muzukuru wedu chinonzi chii chitara chinonzi muzukuru haasi muzukuru wenyu muzukuru wanu muzukuru wabamukuru wababa mukuru mukadzi wake angari mukadzi wake ndiye angari muzukuru wabamukuru wangu angari chi mukadzi wake ani wemurume uyu saka uzukuru hwamuri kuramba imi ndohupa hatisi kuramba huripo ndori kubvunzwa namambo unzi chii ichocho muzukuru boy aiwotorera izvo saka aiona mukadzi wako watorera mukadzi funa mufazi wako mama lokuyekimina sekudawakafu azange walala ka-1 2 days amalanga onke la ngicine kubala ngoDisemba sahlangane endlini kudade walala 1 day wavuke kuya ngaphambi ngempela le ngile mina ngasebenza khona even amakhami ngakafonela kade sisibizi khona bazawutsho ukuthi mama walala 1 day evuke kuya ngapha atimanyira kuzo esimanyira mzukuru mambo adzikadano kuti davangatigara vese ndasinokwatora ndandakaona vari kumba kwavo nemurume wako mukadzi uyu aiwa asadaro mambo vakamboenda here kumba kwavo vachiri vese ya ndakamboenda saka maiziva kuti mukadzi wemunhu nguva yacho iyoyo makatora mukadzi wemunhu atamisirepasa vanosiyana kana vasina kusiyana ndiro zvinenge zvavapasi ndivatore anamboenda pakwao ndapatora kaimba kwangu vachiti handina murume asi maiziva uchibikirwa sadza uchiita zvese usvisvinani ndiye akakonzera kufa kwemba yacho iyo mogara kupi pamwacha muri chii pamwacha moshanda ipapo oho mukati mamaini acho naye hopoka panzi moshanda pani kuratidza zita ndori kudiwa maini yani ndokutaura kaiwo munotora mukadzi wemunhu purposely mambo vachiziva kuti vanotora mukadzi wemunhu madatorangu kwete zvokuti vasangana murodi akuripisai makaputsa musoro mamune vanai ambe mune mwana amakaita nani 5 months avo makagara navo makore mangani 2012 kusvika nhasi tobvisa 5 months upenyu hwese makagara nemunhu uyo achibikirwa tiba anzwa maoko kunaka kwawo mabikiro enyu akati abheta nditore ndiise mumba achiuraya musha wemunhu kumushande kukundani mune musha muno musha wenyu uri kupe muno muzinda ndokuti chii hapana zvamutaura chii chamutaura kune imwe nzvimbo yei inonzi stateland munoiziva pese patiri
state property. Ini makisanda isa. Ali. Masina kuna ladies kubera ba. Dia kufanya apa ni mori baji. Harusiwa wakadaro mama. Ba mu da shati. Three mombe ne why? Is 900. 900 plus 100. Plus 100. She's 1,000. 1,000. Kama tufuna zingati. 3 mombe. Ng'ombe zitatu. Sitatu. Nimberere 1. Mombe 1 300 US. Zikakara 3 by 3 900. Wamene wake. So vakuru mambo vari kutiwo munobhadhara 3 mombe nehwai kudarira mambo. Zvinova rini? Hatitongewa nadzo chete. Saka muchinzwa chitotaura kuti mombe kana kuti 300 pamombe. Saka na $3 $900 plus why $100 which is 1,000 US. Zvinova rini? Saka pavataura vachiti adzimai vari kuwada saka vanenge vakudzokera. Ndiwani kwewe? Unotaura zvinhu zviri nonsense mani mukati medare tichitaura nemunhu anhingiringa. Unoti chiiso kana kutaura pameso kutaura iwewe. Hausati zvekudhakwa kamuno. Uzvinzwa mani. Unouya kudare kuzoteerera dare wodzokera kumba wamusungwa. Hautitaurire nonsense pamasope apo nzva dzako chinzwa shiti yakaita mudare so wotoda kutodada zvako kutodada kakuti saka kana uya ati ari kuda mukadzi wake mubvunzo uri sili kuti bvunza mudare kwanzi ndibhuti wemukadzi uyu isiri kubvunza munhu kuti mombe dzinouya rini iwe wototaura zvekuti kwanzi Imwe chete. Basi kuti ndiwane ndinosekwana mombe yacho. Zvinobhadhara kasi kwanzi kuti ndiwane 100 kuti ndo 150. Saka ndiye zvinhu zvandinoshandisa mari yacho. Obvious. Zvimwe zvacho ndizvozvi. Makufanira kushandisa. Saka ndiye ndikwanisa kubvisa kana 50. 1,000. Aitiro kana ndiri mupenyu ndizvo. dare dare zvinoti haina toda kutaura izo kufunga kwenyu kana ndiri mupenyu kufunga kwenyu indomboda munhu wani yakabata. Yes man. Munhu yakabatana 300 ka 1. imwe zvinozvaita payment plan. Saka ndamunotsvaka nzira dzinotsvaka 300 dzakabatana tobati da kuti uya unoti ndakaenda kumambo shura zvikundibatsira ndizvo imwe yemubhatira pichana zvakataura hatina problem. Takatsvaga nzira dzekunotsvaga toziva kuti munogona kuiwana zvazviini mari iyo kubva ipapo ndopoma kuita plani yamataura iyi Yobhadhara hafu hafu. Mombe yekutanga 300 US inouya rini ipapo kupera kwa June. Inenge ripera. nya wo parliament 30 inenge iri mandi iri pakanaka. Yes 30 June unenge uri musi wemandi. nhasi kwaya umwe asiri uya uyo ndo Then ipapo kana mauya ndipo mozoita payment plan dzinenge zvasara. Waiyamambo aiwa ndotenda nhasi takajena tikarini makanzwa kusvika musi weFriday next week inofanira kunge yapano why 100 US. Mazviwerese kuti
Sasa idarike 1 week sati ya uya pana. Right. Vatezvara ndima muchibvunza musavhare mabhuku amurangano ainzwa mubvunzo uri panapa kubvunzwa navatezvara vakarara mudara. Inini nyaya yangu yanga iko ndeyekuti mukwasha wangu mukuru anga achitaura zvekuti wo mudzimai anga ari kumuda ndimataura akaita nekuti hapana saka ndopandaida unzwa uchibva upi ndokudzokera kumba kwako zvakunai ava nyaya yekuda zvakandatoda pazvinoramba yes zvakune vavo vatedza vasimbura kwasimbura mafaini nemakotsi ipapo achakwana manje apo pauda sisi yenyu but mubvunzo wavo uri very important asi pane zvaishota vanga vasina chinhu vakamutorera idzi dziri kukavira dziri guru saka vatukirei mukadzi ati achataurai zvamunosita vamaenga vaudze kuti handichakwanisi batsirei vane chimwe chichemwe anofana azoronga kuramba kusamangwana unozonetsa kuti nyaya iyo ingairiko inganguri mberi itavhana mukura ndindaura nguziwa kuti manga munhu kunoreva pfuma kana pakadai hapana pandona wacho atozaro saka ini pakugara kwamakaita nehanzvadzi yangu hapana chandakamboona saka mangara yaimwe haisi hanasi tinofana peimhangara kana munodii mhangara totoendesa samoni ko tineurombatizvoreva musa kuseri kwebhuka kuna mteuro hapasipo munofanira kutaura nyaya iri pakadai zvekuti munhu atadzirwa ari kuchema nezvozvanotanga mungoti rimwe zishoko zikurugara ipapo futi anomapaona uyu akatotadzirwa aide mutochema naye simuishu hanzvadzoka munyadzi asi kana mune zvimwe zvamunozi munochida munotuma mweya mundounoti unotaura kana mazodzoka kuita mudzoka futi kuno hatizviiti panguva imwe chete iva vahanzvadzi venyu zvavakanga vaenda kune murume makambovabvunzawo here kuti mai vahanzvadzi ko zvamadaiwo kouku inzwai imi tabvunza mubvunzo watoda kuti upindure navatezvara kuti vabatsirike papasina manje kana papasina kwanzi kuseri kweguva hakuna munamato namambo handiti vakuwashawo izvozvi panofanira kusara paine 1 chinoita kuti mukuwasha asara ari 1 kurambana zviri pamutemo umwe obvisa gupura achipa umwe handiti zvakafanana nasisi venyama vanofanira kutodhisaidha ipapa pakati pevarume vaira saka iyo haticharamba takaichengeta ka takuisiya kwamuri nehanzvadzi yenyu asi mashoko echenjedzo atoda kukuudzai mamuda kuti chii zvinani zvina mayari
ika muri dzoshu dzakakana kutondikira ungatore munhu ungatogona munhu nepfuma yese munhu hazviite ngaite vahomboyayo muri dzopfuma yakaripo tora zvinhu zvake tora zvinhu zvake ungati uchiramba nditsauzvitende zvekumaragadzirwa karusero kanedzikeri maraundi kutari Zimbabwe niyo Kongola kwa. Oh yeah.